Pride sio wapi. Kero pride kwa garafa sipa pride sio ya. Muna oraga. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Muna. Happy birthday to you. Nana mama, jambo mtamani. On Muna. Muna. Ih.
Masaputa. Wasopa mushando varizo musha saka takutenda murumbo manera acho isevaniona yafunde tatisina kuwanda akati vatumatomamba macho vanyikatora navo baba Bright namama maitu mukomana simbai vapoira ngasi asi vaiva takaita prayer takadaro the following day ndakazoenda kuchipatara ini ndakunoona kuti zvaitika yaita sei funga ndakapinda mumahani ndichipinda ndakasangana nafrimendi yakandimanira ndamubvunza kuti wauparikwere zvanzienda upari kanza katopinda zvazvaitika akatanga achita zvishoma once a month asi that week yakaenda kuoperation zvazvakuita zvazvasii but ipapa ndakasangana nayo yanga but that day atinambuza ndokunandosakasa saka kandiona munashii saka munashi ndinofara ndichiona zvingaita sokuti mapacho abadika Freeman hana Freeman. Tinotenda. Asani naru. Asani naru. Asia dafara kaja. Dana biz.
Sprite watodya wakapedza? Ndio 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 Sprite